Sorry guys, network ya teaser. Network ya run away. Network ya teaser. Saka ndatona kuti ndikati tangidze ndinopinda nemwe phone ine line remunomu data randa kushandisa iri data. Saka manje but ndo phone ine phone wa manje calls. Saka minoti chaita sei. I hope network yacho inenge iri strong to aid. Because network ya teaser. Okay. Right. Tatu kutaura guys nyaya yevideo gwavo vaonekwa vanzi vakwira bhazi kubva kuHarare vachiinda kwavanga vachiinda. I think maiona ndaiplaya paserapo kuti muone video ishi. Ndachida kuti munzwe maexplainerwo aita inoplaya here manje hakuna network aiplay haifuri. Right. Maiona network yachiri kunetsa guys muri kuzviona ka. Right. Gogo vabatwawo kuchinzi izvo vabatwa mubhazi rinoroya apparently kuri kunzi video yanchagona kuiplaya because iri mune phone yacho ndiyatiza network yanchagona kuplaya video ya driver webhasi achita anzizvo vanga vadarika here kadoma here ameno kuti chegute kana kadoma ameno mva vasangana vaona mapostori akaita line muroad sezvo zvinoita vanhu vetraffic kana vachimisa traffic mapurisa mota kuZimbabwe ndobva vamira ipapo vakadaro vakapfeka zvewaita anzi vamisa bhazi kudaro kwai ndobva vati bhazi umu mune munhu anonzi Susan arimo. Susan ngaaburuke amire pasi apa kwanzi zvikanzi nokuti mubhazi munomu murifunga kuti mukasvika pana munyati monde papi pana munyati bhazi rikufunga kutsakatika asi ratsakatika riri kuita accident ipapo mese mafunga kunofira ipapo kobuda munhu one Susan usho ndiangafunga kuti anobuda ipapo. Saka Susan muroi. Saka Susan ngaabude munhu anonzi Susan ngaabude kwandibva kwabuda mbuya vamaona pavideo vaya kwa vachiti ndini Susan. Saka video yamaona vachina matigwa yavachimbigwa kuvanga vachimbigwa vachinzi muroi shavi ravo rekuningirira rekuroya ndora manifesta. Saka zviri paviri guys mucomment section vamwe vataura mavalid points vamwe vakati munhu anenge anorwara njere handiti vanhu vari kutoabhusa munhu mukuru achiti anzi kudii Zimbabwenzi uya barbaric vamwe yava vakutora pfungwa dzavo vamwe vakatiwo muroi zveshuwa noti varoi variko animona varoi variko saka tingazvirambi toramba sei. Saka inini ndoti mubvunzo wangu ndoti mimi guys what do you think mapostora yafembera here kwai because mapostora taura hanzi takaona pamweya bhazi iri hanzi tariona kubva richisunga kuHarare takatamirira kubva tichisunga kuHarare kwai vati kubva tichisunga kubva kuHarare tanga tichiona pamweya andichimaona. Saka mapostora toti kudii apa kuti zvavazogarira bhazi iri vakadedza kuti Susan akabudikira toti feja here guys toti chiko toti kudii apawo zvakare vari kutaura tinogona kuve mental health issue vanogona kuve vari raitiwo futi kuti vanhu vakuruwo vanenge vane mental health avo handimaona. Saka munhu anenge ungoita kunge ane dementia asingazazivi zvaari kuitawo saka anogona kungobatirigwawo ipapapo ungopesera kungoita zvinhu zvisingahwisisiki handimaona kutonzi mazvionaka zvinhu zvemuroi handimaona. Saka imi muri kunyatsa kufungawo nyaya muri kuiona sei guys mai vaya mbuya vaya muroi here kana kuti munhu ari kurwara njere. Kwanzi mapostori ayo mukuru wavo namai avanozi Christopher, is this effect kana kuti uri kufungidzira kana kuti it's just an opinion? Unoziva here zvakutaura izvi kana kuti just an opinion? Hanzi mukuru mapostori ayo mukuru wavo namai avanozivana kureva kuti maybe inogona kuve vatengana hanzi vanozivana avo. Martina Petkive ukaenda papeji iripo yapostwa manje so mapostori angambofemberi ndo pari kundinesa ipapo kuti paro wafembera here apa kana kuti muroi nokuti vanozivana nambuya ava kuti kwakuri kubhilivhisa vanhu. Saka muri kuti mbuya vangu vafamba vachifona munhingikiri murodhi noti mbuya vangu vachinzi havasi ka mukona pane nyaya mbuya vangu vachinzi havasi yadzokere network sasati yadzoka mbuya vangu vachinzi havasi
mbuya vangu vachinzi vamwe nevanhu vangu vachifamba navo vachienda kunorapisa mumwe munhu anga achinzi ari kurwara njere. Hanimaona vanga vane munhu wavanga naye mubhazi achienda kubulawayo kunorapisa munhu kuvanhu vanorapa wavari kuti anga achirwara njere, but unfortunately vasati vasvika kubulawayo handitika vabatwa nemapostori pakati. Hani muri kunzisa, saka ini ndo pandikonfisa ipapo. Ndamboda kuzvifunga zvamuri kutaura kuti mbuya vanenge vanozivana nani, but panyaya yekuti mbuya vanga vasiri one ndo pandazogumira, nokuti ini yangu pachangu ndifunga kuti kuzivana vanga vachizivana. But iwo ameno guys, ndi kutaura pfungwa dzangu ndakazvimiririra. Ini pandaona bvudzi rambuya vaya guys ka ameno, pandaona bvudzi rambuya vaya so pane mumwe muroi wandakamboona okumusha kwedu ko muroi akanga achimbonza anoroya kucha aina anambomona chiroya guys, taingowawo kuti kwai mbuya vanhingi vanoroya mbuya nhingi vanoroyawo, anga ane bvudzi rakadaro. Ini zvandakangowawo ameno anga angota zvakagoda kuita mbuya vayawo, asi ndisiri kureva kuti mbuya vaya vanoroya, but ndo zvavanga vakada kungoita hatichaziviwo, nokuti munhu akachinda unorapiswa njere haasi mbuya ava. Mbuya vangu vari pakati pehama dzavanga vachifamba nadzo kuenda kunotsvagira kunobatsira munhu ari kunza kugara njere kuti abatsirwe, but ivo ndo vazobatwa pakati. Saka ndine confusion guys, ndati tionesane ndimbowo kuti what do you think imi muri kufunga kuti chii? Apparently ndasi kutongoedhana palife kana tichiita ndotokuedha ya pana kuti kufona hakusi kuita, ndo foni yandikushandisa kuita life imwe network yatisa. Hanzi fembera vana vakangwara, mbuya simba ravazinga vainaro was too much. Tendai ari kuti ondaona video mbuya vazinga vaine simba rinoshamisa, I don't know. Hanzi zvakaoma kwedu aiveko, as long as kune mapostori involve it's 50-50. Yes langa kuti 50-50 aiwa ipapo tiri kuagria, ndosana tingatimbonesa naye. Hanimona hanzi namira meta marketing iyo ndogara pasera. Okay, hanzi marketing, all right. Inogona kuve marketing foot. We are not ruling out marketing guys, nokuti vanhu vakutsvaga mari nenzira dzese. Handitika zvikuru sei vanorapa iva, saka it could be marketing. Animona it could be marketing, it could be kuti mapostoriwo hameno zvaitika. Hanzi Lisa say my brother is missing. Unouya kuWhatsApp confidence wondiudza kuWhatsApp wondi pakuWhatsApp. Munhu kungochena bvudzi muro here bedwe. Aiwa bvudzi ramai vaya rakachena here newe Felicitas? Harina kuchena, rakaita brown yameno. Hanzi kwa bvudzi flavored. Aiwa ndikasana kurati ratadza kuzvitsanangura, ndikutadza kunyatsa kuexplain, ndinonyatsa taura ndonyatsa kuisappoint, ndikushaura ndonyatsa kuexplain chiti chii. Anyway, hanzi maprofits kunyepa kwanyanya. Ernest vakira ndipo August ndiuye neghost waizwere nyaya iyi ine mapostori acho asimbiso tipezve justi racho. Kana uri kuziva chokwadi tipe, we say put our mind at rest. Put our minds at rest. Why would she want to kill a red? Aiwa, something is not ending up. No, Jay Goodwill. Aiwa. Varoi kana hama dzavo tichida kutera chokwadi chacho pafeya cheko. Aiwa varoi vanouraya hama dzavo sviko vanhu hama dzavo ndo dziri isi kuuraiwa. Handiti vanenge vane mutupo umwe chete. Vakagara. Vakati kuna drive vakati wai mamisa bhazi yari rubva kwa rechina bulawayo. Vatodarika chegutu. Handiti sai muri kupisa bhazi kanzi no, mweya watiudza kuti muri kunowira muna munyati. Ende pani kuya bhazi muna munyati, munhu wese anotsakatikira muri kubuda Susan chete. Kana muna mune Susan ngamubude, Susan ndo babudikira. Susan abudikira ndimbuya. Ndobva vatanga kubuda video vachinongedzwa vachimbigwa kwai kune crusade yemapostori iyoyi vachimbigwa kudai, ndobva vatanga kumanifesta. Maya. Saka vamwe vari kuti izvo ifeja zvabikigwa, vamwe vari kuti ndezveshuwa, vamwe vakati mukadzi uyu mbuya imental health ari kuabhizwa. Saka toda kunzwawo vamwe kuti yes ndeni yako SIS MELLY mwenze mushe pfungwa dzako dziri kuti timbotipawo maonero ako auta panyaya. hai marketing iyo SIS MELLY, kutoti vanhu izvo zvandichatomhanya kuti mapostori aya ekumisa bhazi tonoshandirwa ikoko. Saka ari kuti marketing marketing chaiyo. mabhazi manganika ari kupidiguka, tine maprofita akakosha kudaro muZimbabwe, dai kusina tsaona akava chimboti vakainzwa kufonera bhazi kuti mira. Okay, right. Umwe specifically musoro wegora unoita zvese. Unoona
Why Anoona but ipo specifically bhazi irori mabhazi oga ari kudonha masvingo rodhana wachifo vandii kubva vataura kuti tamweya takatidzwa nemweya mabhazi orega kupidiguka totoita nyika ine accident free. okay saka kuti vakazvironga nehama dzamai avo mai vacho vatinge vatonzi kuti kwaizitaurei. okay alright andofa but iwo nyaya dzevaroi idzi nyaya dzeuroi do you believe kuti zviriko vadona right network uyangotizawo network just like that I don't know why yadzoka amon amene kuti why hanzi Susan is a very common name. The possibility of finding a Susan in the past was very high but amen okay hanzi zita kuti Susan is very okay all right mapostori aposa dzimba dzevanhu ngwarirai mapostori ega apa kati akungoincluda rese zvese kuti postori nganga you know I don't think marketing because mapostori abhadharise ipapo exactly ndo pamwe pacho pane point yangu Mikeo kuti mapostori aya ndeekwai ndeemahara abhadharisi saka vakadhireza vanozowanei vanhu kuti vanowana chaunga maybe postori inokura hanzi varoi variko just need to experience maspecial attacks chete before you understand the level yeuroi uroi hwekuzimbabwe varoi vari kwese zvavo ana maiwei kwese variko isati takatombofungwa kuti South Africa vanhu vanoroya vakazobatwa feya kuseni nezvivana zvakashama vaedzegwa vanhu vakamanya kuenda nona ndopatakaona kuti varoi variko vakubvunza kuti mamuchibvepi vakutopretenda kuti ameno confusion chaiyo hanzi kungoda mbiri okay zvinogona kudaro uyai mujoinewo tinzofungwa dzenyu varipo here guys vakambosangana nadzo nyaya dzewitchcraft dzakadai idzi dzekuti unonyatsokuya pano vataura tini guys nyaya yewitchcraft ndoibhilivha because ndakatomboroyiwa gumbo rangu rikaguduka rikazodzokera hanzi ambuvaoni kuti tilda here regai timbodzwa pano hanzi namishoma ndondovari mishondo yamanje manje ndondovari manje manje I'll be there with you hanzi mapotora aisavadzadeko zvidayafeja alright ngatiitei so kwanza at least you agree kuno kuplus 44 they are there vatori open newitchcraft practice chandakazo understanda ana ndichitsanangurwa nemumwe munhu fosterekiwa isusu regai do you know kuti ane godo munhu kana agara achingoita godo agara achingori muroi kana agara achingori munhu wemakuwa ndiye same person iyeye angowana basa kuuk angokwira ndege akauya kuno saka ndingangouya kaneguwa rake saka imi ndimungamuchinja ndakabva nanyazozoseka kati but ndasina mbosungwa unoziva svika zvokuti kwahe tiri kumafestival ndikandi zvamunogara muchitaura kana kuti chii munenge muchitokuseka hedu papaya kuti ko muri kumboti chiko nokuti munhu anenge akwira ndege neunhu hwake munhu angochinja nzvimbo kwanga achigara chete akaenda nogara kune imwe nzvimbo but unhu hwake uhu anongofamba nawo tendai mari vanza mudaireko apo se ndinodaira munhu wese kuapa hapana uri kushandisa api ipi hapana unosingadaireko apo unless watanga kuwasenda message yako tave pano right guys varipo here vakambonyatso vane experience vane maexperience evaroi ava vanoti inini varoi variko inini ndakamboona zvakadai kwedu kwakamboitika nyaya dzakadai kuti ini ndakatombonyatsoroiwa nevaroi chaiko titoni many vakunamata manje zvakunzuka muno close the door vami spraying close the door right muripo here hanzi ini ndakakuduburwa ende zvondirwadza ini ndakakuduburwa uya utiudzawo kanyaya yako wakakuduburwa sei pane vari kusenda message yenyaya dzevaroi idzi but hanzi but vari kusenda pafoni yandikushandisa kuita live manje so handikwanisi kuti ndivapindure vari kuti handikwanisi kuya palive but chero kuti nyaya yacho ndiiverenga handikwanisi because ndofoni yandikushandisa kuita live animona ndofoni yandikushandisa kuita live chinoblek usada kuti titukwe zvedu tisiye isu tini zvokutukwa tisiye mazero tine pisi yedu isu hatini zvokutukwa we have peace
Hanzi chwe witchcraft taimega. This is why I will not even date an African. I want no parts of all this. Shedza mavangira. It's my sister. The truth be told, even kuvarungu variko varoi. Variko sosari. Andi ndio sosari. Variko varungu vanoita zvokuroya vamwe varungu. Vachidlawo idzodzo nyama dzechirungu variko. Hanzi ini ndakabvunza mwana ane 1 week akumakumbo kwemubhedha akutorwa nemuroi. Vakomana zvinhu zvamangoda kungotidza dzimwe nyaya dzekuti yaimutidze nyaya dzenyu tinzwe. Kwai ndakabvuta mwana akuenda saka iwe ungatora mwana pamuroi. Alright, rega ndimboisa uya isa request tione. Mai vangu zvokugirwa musoro guys, vanhu vaigirwa nanani musoro. Vanhu vaigerwa musoro vosiwa chiraundi kudhara. Vanhu vaigerwa nani musoro. Vanhu vaigerwa nani musoro. Kurukwa musoro chaiko chaiko. Nemi apa pane munhu anotya kuedha yakuramba zvefoni yamai mwana isichida kuti wenyaya iyi yadzoka neito ndodiko ndokata ndodzoka neiyi vanhu vofona apa. Ndodiko guys. Iye kuramba kuedha nguru yati edding. Ndokata ndodzoka neiyi yadzo yenetwork iyi yadzoka. Ha ringworm yakungofuma makuseni yakadla bvudzi rose. Aiwa hakuna ringworm yakadaro. Ikuramba no live ndoita seiko. Chega ndingokupa UK namba yangu yacho handisiri kuda kuiisa apa. Ndakutoina ndingi. Hanzi mai varungu ndio vanoroya manje. Alright. Right, ndidaiso +44. Handizere ndielaendere munoimi kana matanga kuzviwana nhasi. But guys, musazofone paline iri sterek kanti musazofone paline iri sterek iprivate line. Handitika please imi munofona kwedu kuya handitika please girls, please ladies, please number ndaisa chifonai. Number ndaisa chifonai. I don't want to believe in witchcraft, but pakugera musoro ndakasha explanation yacho I saw it like ini zvewitchcraft chido like me I like nanhasi ndinoda convincing yakanyanyisa like ndine nharo dzekuti handizive ndiri what should I say ndingati kudii ndoda kutenda nanyatso kuzviona saThomas kuti chokwadi munhu uyu ari kutonzi aroiwa kuku ndokunonzi ndoda convincing yakanyanya handiona kuti ndinyatso kubhilivha chako chako ndoda convincing yakanyanya asi shuwa logic yekuti vanhu vaimuka kuseni kwegwa musoro chiraundi kudai vanhu tombovati takasvinura chida kuona kuti pane munhu ari kuganga achigera vanhu musoro here hakuna munhu anovata mudomiro romusi weyo vanhu achida kuona nyangirana kuti vanhu vombofungira ndinhingi asi wozoti kumba ukoko kudai so kwomukwa munhu wekumba akagegwa musoro tozvinyatsoda kuti something is wrong. Ndaisa number fonai guys. Fonai guys, fonai tinzwa.
hanzogerwa musoro zviri ndakambogerwawo aiwa kugerwa takagerwa fona ikasijei ndaisa mareiwa zvamunoona tanyaradza handidi kunyepera handidi kunyepa and there's no reason yekuti Alright, ndabvisa. Sisi Melly ndapinda pachirongwa penyu muchitaura nyaya yevaroyi. Kwete zvekutamba. If I'm not mistaken, 2002, 2003 pakambouya umwe tsikamutanda. Iye anga ari tsikamutanda wemashuwa, n'anga yakauya ndobva yafamba door to door. Yaitofamba door to door. Sisi Melly taiteverana, ndichiri mudiki zvangu by then, but taitorohwana namama chinzi muchafa maziso chichi. Pane vamwe mbuya vakasvikirwa mudura. Iye aisaenda tsikamutanda but aituma vakomana vake vaaienda kuti endai pakati, achivakontrola neglass iye ari pazichachani rake. Obva ati endai pamba pakati, endai munotora chakati. Vaienda nevanhu veraini Sisi Melly, makanobuda nhengo yemurume Sisi Melly iri fresh. hasiri yanga aisa here nhengo iyoyo yemurume muchi asati apinda pamusha? No, asiri yakanga aisa Sisi Melly because muridzi wayo akatopupura, aitodura kutoti zveshuwa chinhu ichi ndakachibata nenhau yekuti ndaida upfumi, because pamba ipapo panga paine mazimombe, paine mazibremani, pane upfumi husingaiti Sisi Melly. Misha yakawanda yakabatirwa. Inini mbuya vangu, inini nyakubereka baba vangu, inini vakabatirwa chihari chakanga chakazara ropa Sisi Melly. Even now tushiri twedu tunochengetwa navarungu tunotaura tumwe twakanaka handidi kana kutuona because mbuya vangu personal. Ndosaka ndati itai zvekufona because tikapinda iswa mwatina maghosti. Sisi Melly vakabatirwa chishiri chaiva mumba chachiri pahari yakanga ine ropa yakachererwa pasi Sisi Melly. Ende handifi ndakazvikanganwa, ende mbuya vangu vakazofa zvavo, but vakatotaura chokwadi, vakabva vadura. Ende munhu aisaramba because tsikamutanda yaiti ukaramba chinhu chako chinokuendesa kumakuva or either. Ende zveshuwa because mhuri yababa vangu Sisi Melly mamungori nekamwe kakutambura kaingovemo, but kubva zvavangotorwa hari iyoyo zvinhu zvakabva zvangotanga kungovhurika Sisi Melly, kungotanga kuona kuti pane change yakuitika. Madzisisi angu, madzikoma, izvozvi ndine mwana wamai vangu Sisi Melly panguva yacho iyoyoka akangoenda akarova kubva ini ndichiri mudiki ndichitanga grade 1 up until now haana mbozodzoka kumusha because ainzi akagadzirwa nambuya vangu. So varoyi variko. Pakazoenda chitende ichi chikwakadi kudzoka. Takatozomuwana Sisi Melly because hapana kana imbozva kuti kwaari ndekupi. Hapana imboziva, akangonyama akangobuda kunge munhu aronda toilet ndobva atoenda akaendera tu. But kubva zvakazongoitika izvozvo takabva tatomuwana kutotanga kuita communication nemwana wamai vedu takuzwa kuti ari kupi. But oiye mana madzibaba chingoti vanhu vakutsvaka chaunga pamachechi avo, so we can't judge. But inini semaonero angu maybe madzimai vaya vakatonzi kwirai muende munobva nebhazi munenge muchifona muchitaura kuti tava pakati bhazi torimisa toti izvoni iwewe. Tumbuya twaane madhirama Sisi Melly because anenge achiziva kutoto tinozotodyawo ipapo kana pachechi pakazara because vanhu vachaona ende tinoziva kuti tinodawo kutrenda katumbuya chiro munhu anobva kunoko Sisi Melly achatoti ndoda kutobvawo kuSouth Africa ndinoona madzibaba vakaona bhazi pamweya. Ende zvinhu zvavo zvishandirwi zvese zvichipera zvosara ipapo kana tipei mari tirasise mamhepo bla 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 mari yose tuchembere nenhamo yekuzimu Sisi Melly. Twave nemadhirama ava vana madzibaba vanozi kutsvaka chaunga nekutsvaka vanhu.
Haiya, zvakaoma. Gaya vari mbuya wako vanenge vachibvumisa kuekta dhirama rakadaro just for tea and sugar. Nenhamo sisimeli vanotoekta because handi vanenge vachizonofidhawo kumba, vanotoekta vanhu ava. Oh, okay. Anyway, thank you very much for sharing to us Nyaya mbuya venyu izvi. Hey, apakaipa. Let's hope kuti havana kuzosiyirawo. Handi kunonzi kazhinji kacho vana mbuya anosiyira vazukuru. Vanosiyirawo umwe muzukuru. Let's hope havana kusiyira muzukuru. Mheno mumhuri imomo pamwe